imi tereraika. Hakuna imba isina zveko, hakuna imba iri perfect, hakuna marriage iri perfect. Zvamanzwa izvozvo zveivo ava vari kunzi vakarovana pamwe ndekekutanga, what you have to do is just to caution munhu, kwete kutoti ude munhu buda mba imomo, uri kuabhiswa, uri kuti sei. Saka akabuda uda kuti azoendepi, munomuchengeta here akabuda kwacho? First of all, munhu ane vana, imba inoshingirirwa. Kana zvawesi iye she knows where the shoe is paining her, if she is really pained. Hakuna munhu anonyatsoabhiswa anorega kutaura, achataura. Musamanikidze munhu nekuda kwemakuhwa. Iye zveshuwa kana akabhagurwa achauya achitaura nyaya yake kuti ini ndakarohwa, indakusiya musha. Nguva rembe yemwana kudaro, budai momo yezvakazara. Rimwe rikutotaura rakazvimba ziso asi rimba maro. Musada kuparadza dzimba dzevanhu. Kana dzaparadzwa vakunze kumema kuvaseka futi apa muna kana mari kuvapa, apa muri maroja futi. Hamuna kana dzimba dzekuti agare nemukwende yake iyoyo. Ndozvamaita futi kune uya kumusha anzi bhaibhati uya. Maida kumusiisa threesome yake. Munhu anoziva zvinomukoshera. Kushuwa kuramba mari uchida angata zvemasola uku kune threesome yake yemukomborera. People have got life choices. Everybody's got a choice to make in life. Amukati mwana hakuna mwana anoramba chitiswa vana. They begin to be mature and they know exactly what they want. Saka zvekumuti ngaabve munhu ngapiwe professional help or counseling. Kuti munhu budai abuda motanga kuti hure azorana nemurume uyu agone kugara pamurume sesu zvedwana maiti tisusu. Vanongoti kana mukangotiitira mahwani chete takatobaya. For the why? Nerimwe uri kutoda Gilbert buda anobuda anoenda kupi nemikwende yake yese iyo. Imike. Ukwani.